Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kuya pa channel yedu, please don't forget to subscribe. Ende kana uchinge wagara waka subscribe muri Zimbabwe, don't forget to like and share this video muri Zimbabwe. Nasinda nenyaya yemurume uyu arapo, nyaya takambokuratidzai ndofunga video achirohwa murume wekuGlenora uyu. Murume uyu arikunzi aitengesa mushongo wemakonzo. Murume uyu akarepa mwana ari grade 6 muri Zimbabwe. Nyaya iri kurwadza, nyaya iri kusiririsa. Saka nyaya iri kuti iri pakuti murume uyu akabatwa sei kuti ndozvaakanga aita izvi. Murume uyu anzi aitengesa mushongo wemakonzo. Saka pane pamba paakapinda pamba apa hanzi akapinda mumba, akapinda mudining umo mune mwana uyu. Mwana uyu kwakumutora kwakumuzuvira mubedroom mamai vake. Saka pari kunzi musikana webasa ndo paakabva auya, ari kunzi anga ari panze achizviwachirawo zvake. Ndokusvika kwakunzwa mwana achichema ari mubedroom, achisvika kwakuwana murume uyu achirepa mwana uyu. Muri Zimbabwe inyaya iri kunzwisa tsitsi, nyaya iroshamisa zvisingaite kuti murume uyu anga apindwa nechii. Zvinova zvinhu zvakashamisa vagari vemuGlenora vakati one day. Muri Zimbabwe pari kunzi musikana webasa ndo paakazodedzera achidedza vanhu. Murume uyu kwakutanga kupfeka achikumbira regerero. Murume uyu hanzi ndo paakabatwa akasungwa netambo yemagetsi kwakurohwa. Muri Zimbabwe pane video ratakakuradzai murume uyu achirohwa. Hanzi pane paakasvika paakanyebedzera kufa nekuti anga asvika pakurohwa chaipo. Ndo maponero akatozoita polisi ikazomutora. Saka kutaura kuno ari kuchipatara uko ari kuatendwa nekuti akarohwa zvakanyanyisisa, uyezve mapurisa ari kumonita situation iyi. Chenge chikupai zvakazara panyaya iyi muri Zimbabwe, asi inyaya iri kurwadza, nyaya iri kushamisa kuti angava apindwa nemweya yei. Ungava uri mushonga here muri Zimbabwe kuti unopinda mumba mevanhu worepa mwana wevanhu muri Zimbabwe. Inyaya iri kurwadza nyaya iyi. Tiudze zvamuri kufunga mucomment section nenyaya iyi muri Zimbabwe.